Pane nyaya yandiri kusangana nayo nhasi paZim Daily News iyo yanga yakanyorwa ichitaurwa nezvaSewick neChivhayo zvemadhiri avo eStarlink achitaura kuti Starlink tiri kutobenefita. Imagine kuti ndiri kushare nemakuru wani kana nemukuru wenyika. So nyaya iyi vanga vaitoro kutwitter kwaSewick neChivhayo ndoko akanyora kuti one intelligent person shared the benefits of Starlink with the head of state who approved it. So what if he's a ZANU-PF supporter? Did you expect a CCC or MDC businessman to go and convince our president? Vanenge vasangana kupi #Starlink #progress at Wick neChivhayo Twitter ndo link racho ravanga vakatoisa anga achitaurira kutwitter zvichireva izvo kuti madhiri eStarlink yamuri kunzwisisa kunzi yakapinda. Mukomana ari kubrega kana kuti ari kuganza pamusoro pazvo achitaura kuti ari kunosheana namakuru wani vaakakonvinza kuti vanoita Starlink is a good deal. It's a development when it comes to network zvinotobatsirawo zvemadigital chinji zvedu zvinoboosta economy. Digital economy inoboostika nenyaya yeStarlink nenetwork yayo inomhanya. But nyaya yandava nayo panapa iripo ndeyekuti imimi muri kupaonawo sepa kunzi vari kunosheana mabenefits acho na the head of state. Munopaonawo sei?